Atiwa anoryiwa here. Akaura. See, guys, with the nasi isvondo, so vangoupdata baba kuti nhamba yedu yezvinhu zviya zvakamira sei. Kune vamwe vanhu vakanditekesera vachiti toda mapfunde vanawo garindigodzoratidzwa mukati maari nababa vacho mapfunde then konoti munga gaindite ndichiverenga apapa nekuti daisuro ndainyora total yedu yezviyo sofa pamatra 6 mabucket then nzungu total yaita 11 buckets dzinde dzakamenyiwa then nyimo total futi dzakashokoka dzatati 10 buckets then kota munga sofa pane 1 mapfunde pane vakataura vasati vaita transaction kota nzungu dzemakanda 3 buckets so pa nzungu idzi dzekuwanda idzi pane 1 akati ndichava panapa kuzvitora muna August dzakamenywa i6 mabuckets ipapo sati teta kuti 11 minus 6 because dzake idzodzo dzinotoradzwa nguva dzichigadzikwa then saka ndakunyanya kuti idzi 11 kuti 11 minus 6 saka uyu we6 uyu ndio anouya August 3 nyimo dzakashokorwazve ndakunyanya kuti August isaconfuse okay. Saka pa ndoda kuti tisazourezva noti kune basa ra 5 buckets apa pa 5 buckets 4 dzoenda Harare 1 unoenda Manyika saka ndoti kuti 5 minus 1 noti Nyika right then nyimo tatati kuda netotal ye10 handiti saka toita kuti 10 minus 3 7 buckets saka izvi toti dzake zvinongosara pano because wakati uyu achava kuholiday anobva kuUK. So guys, for the people, we've got a client who come and visit us. Ndi neighbor wedu, by the way, anogara anenge achibva mumiri mubhikiti. I think anauresha igandite recount anditi just in case kuzviyo 1 andika 2 3 4 5 6 nyama dzangu pane 7 oita 7 zvangonaka futi because zviyo zviripo simba rekukanga ndo rasara kusaka kuna uyu vakanzi vauya kuzobatsira kukanga mangwana 7 buckets then ndizvozvo kandikonfirme futi kunzungu 1 2 3 4 plus 6 10 confirm tenda kunyimo 1 plus 3 4 5 6 7 8 9 10 andizva tabudisa nyimo 10 ndizvozvo munga 1 mafundi. So guys, I'm saying kuti ndatoita makusiyana nayo kuti ndiendese video yo mangwana nhasi wese ndiripo mangwana wese tiripo because munga iri kunzi kana ari pada munga inoda kakuprocessa kacho kandotora nguva saka garai mandibata nhasi kachibvira before ndavata so that kachimukira makusenseni kutanga kugadzira munga ndio nyaya yacho iripo because hanzi inotora time then mapfunde mobva mandiudzawo zvakare kuti vanhu mangwana vazoti tikumuka tiita zvokugadzira here kana kuti tikumuka takanyanga direction ipi yekumunda hamunozviona kuno hakuzororwi nhasi sande vanhu vakutopepeta mabarwe hamunozviona manje then kuna mwaiti nyemba chi kana ndisina kuona transaction zvinonetsa kuti nditi zvonichuniti baba vanhu vabhadhara retipo panenge pasina transaction saka ndozvandaireva zviyo zviya kuti ndinoda kuti ndikauya kuno wosiya zvatoto but this time ndokandichangana nezviyo zvakati
kuitira yavane because pazviyo ndava madhimandi yachoni yakazotiwa ndei ndava kukwarira moti ndoda kuti saizvozvizvi pane munhu atouya kuno kuzimbabwe ndoda kutomubatisa kuti ada kuenda mumwe ototi uchinazvo here I think there was about 4 or 5 people vakazodhimanda zviyo but ndandatova Harare asi ndandangobva nenhamba yakakwana so apari pamwe aitanzi imboita futi neextra maybe 5 buckets you never know kune mwana ozotida zviona ndozvida saka ndozvandichaita pazviyo ndoita pazviyo chete nyimo wangu aripo umwe akazoti ndodzida ndozvida but dzadzatopera iri mubhomutu right ndizvozvo I think zvipo apa shemarienzi murambe makasapota kutenda nesapoti inyu zvirambe zvakadaro kana pane zvimwe zvichemo nemuchingobatana naye shema wacho tozinwa kuti chichutura nzvimbo tinotenda takazoka dhairi tazvi vasikana inobva magritas mamanje saka nepeni yangu ndodai kana munhu asati abhadhara ndotoisa futi umu mubhuku but ndinotanga ndadi ndoisa umu wabhadhara wese transaction otopinda mubhuku zvondibatsira pakuti paya panoenda kuita maorder ndinonge ndichaisa chizita kungopinda chete transaction ndakutoisa mubhuku saka ndofamba naro pese pandiri because ndakazoona kuti last time ndakakanganwaisa 2 lucky enough hamina kuti ndakakalkulata sei vanhu ivavo mumusoro mangu vava varimo neextra kare but ndakakanganwaisa pabepa ndosaka ndakanotsvaka rimwe bhuku zvakare dhairi kuti asandiconfuse ende saka keep supporting on aya mabairwa guys amukona akabva then iro raisenga mashanga so ndo akabva mabagwa iwaya amukona yapa tadzai mabagwa acho adii ndo akabva mabagwa amukona iwaya so ndakatoshamisika kuti chidheni icho chakatasenya kudero chakaona mabarwa akaona zvino izvo katobuda uyu maninozvaona so apa pamo ucho munongorya Thank you. Thank you for supporting us. Would you support our Mashimarians? Remember that. Zvimbuka izvi zvamakazviunza pano apa black yakashata. Ona mafunda makiwa. Amuna. Mafunda Rona kere sasa mafundi baba. Rona kisa. Ndiri pinona kare mafundi kana kuti munga. Rona yopigwa ni vanhu. Saka mafundi akapira. Mafundi ari pasi. Vaya pane munhu aita ndoda sadza remafunde. Please. Get in touch with me nas. Because mangwana pane pachida kuti pagadzwe Tuesday. Ndofana kunge ndichibva kunoku. Saka please. Tinoda kuona pa packaging yedu kuti toendesa zvinhu sei. Ndofunga nekupakuronga pakufamba. Akatongosara. Ari mudisha ai grading here. Ndandikuramba ndichi-emphasize kuti vanoda mhunga veve please. Ndibatei nhasi. Video ndotoriendesa nhasi. Because mangwana ndo pateta kutsofana kuziva kuti vanhu vari kuuya kuzobatsirana mama vangani pano. Munga dzinoda time because inge chiti chanzi kuti migai baba vatsana kuri. Netse process yemhuka inoti netse because inotoda vanhu vakatoti shinge vaviri vachichinjana kuswa muduri. Kana vabva kuswa muduri yombonikwa yanikwa kudero pavanotswa infect pavanotswa anotomboise mvura kuti ikwanise kubva chimusoro chazo ziromo rieri kana romo racho rabva then vaderosa izvozvo vozombonika yabva kunikwa vozoenda kuti izogaiwa kana kukuyiwa inotore process yakati rebei inorwadza saka zvoda kuti kana zvido processwa zvotora nguva yakatiwo zvasiyana norukweza rwoti kasiri asi mhuka inorwadza. Saka ndio pandiri kutsamba ndichiti izvoni ana uchida mhunga gara watodi wataura paine time because vai ndo zvavaitaura then mapfui kumapfunda ndakangofana nezvimapfunda anyaya unedzi mapfunda process yayo yakadongotoriana asi mapfunde ekuti shokori vabva kushokora kudero motobva motomakanga mabva makanga ombonikwa anikwa kudero utosonogaiwa wanonikwa zvefuti yangotonikwa
So guys, vatanga siketi yenyu yakanaka. Vati siketi yenyu yakanaka. Oh. Izvi asise this year izvi. Ndiro. Ndiro. Ndiro.